Right, makadiko muri Zimbabwe kumatima nenyika kwese kwa muri zita dinonzi DJT1 radio driver class 1 pamugwagwa kusangana kwatiri kuita pano pa Tichkat MTV apo patino bata nyaya dzakasiyana dzinoitika mu matunhu atigere pamwe chete ne akatikomberedza. So nasi ndauya ndakadengezera inini ndakagukuchira ndakatakura imwe nyaya yandirisiri kunzwisisa iri kuitika. Nyaya yakamira yakadai. Tisati tapinda munyaya yedu kana kachinge karike kutanga kuchika pano pa Tichkat MTV ndokumbira kuti ungosiya wa subscriber ipapo usakangana kupfanya kabhero ako kuitira patino kanda chinopisa muno yeuchidzwa. So nauya ndakadengezera muri Zimbabwe inyaya ya Mavery pamwe chete na Mamhamha Mavery mutambi wemadrama ane mukurumbira achigara mamutare. Mamhamha zvakare vanozikanwa mutambi wemadrama ofuti achibva nepabocha mamutare imomo. Hanzi zvatoshorana gonzo na chingai, paita kusundana paita kusanzwisisana kuri kuitika. Mavery achindotura nyaya yake ndiri kungonzwa nekarinyere kupe kunzi Mavery wari kundokandira Mamhamha mhosva wachiti wakatora content yawo zvisiri pamutemo zvisiri pamuravo. Saka ndoda kunzwisisa inini kuti ishuwa here kuti Mavery wari kutsutsumwa wari kugunun'una. Saka zvandoda kuita panapa ndoda kuedza kuwabata parunhare kuti nditaure navo tinzwe kuti ishuwa here kuti Mavery wakatorerwa content yawo na Mamhamha. Saka regai tinzwe ndizame kuwafonera tuone kuti chingawa chiri chokwadi here kuti wakatorerwa content yawo. Saka regai tinzwe ipapa kuti tinovabata here Mavery chingawa chiri chokwadi here kuti wakatorerwa content. Mr. Mavery. How are you, sir? Ndinosimba Mr. Mavery zviri kuchobira here? Zviri nani hazo mambo. Tinotenda Mwari. So ndakufonera ndiri pano pa Tichkat MTV muri kutaura na DJT1. Alright, ndokuziva DJ. Ndinotenda Mr. Mavery. So pane karinyere kupe kandiri kungonzwa kari ngotenderera magrupu eWhatsApp pamwe chete nepama Facebook kandisiri kunzwisisa kuti hanzi Mavery waneka kutsutsumwa waneka kugunun'una kawari kuita hanzi makatorerwa content yenyu na Mamhamha chingawa chiri chokwadi. Ndo chokwadi chiri kurarama icho munhu waMwari uye handisi kufara kusvika murufu rwangu. Chii chakaitika? Taurai tsanangurai tinzwe. Ndakaita skiti yangu iri yakaita popular kana muchishanya nguva yechando. Ndakaita 23 7 July ndichiuploada ndikatrenda ndikaisa kuTikTok ndikandoperforma pakawanda pamaoccasions andadaidzwa kundoekita kana kumafunctions kana kumuchato ndaitondoperforma that skiti yandakaita zvokuimba. Saka Mamhamha wakabva waita sei pa skiti yaimbwa ichinzi chi Mr. Mavery? Skiti ndangoimba ichigana muchishanya nguva yechando shanya yavona machira ndobva angodzokora saizvozvo hazvina kana 3 days azviita. Wazvina kana 3 days azviita? Saka imimi Mavery semutambi wemadrama zvichitaurika kudai zviri kutaura kuti hamuna kufara nezvakaitika kaizvi? Kwete handina kufara nazvo kusvika kare nokuti ndinenda totorawo nguva yangu ndichikreata chimwe chinhu changu inini. Iwe umwe munhu then wangu uchitora for granted wakutonazo kuti wagadzira content uchitora chinhu chomunhu and after all akuti who is Mavery handisi kuda competition naye ndinotomugamuchira kuti munhu anoekita madrama atone mukurumbira kudarika wangu ane mafollowers kudarika angu but ukava nembiri kudarika ini ukava nemafollowers kudarika inini is not advantage yekuti ungabva wapa skiti yangu obva utadza kuacknowledge chinhu chakaitwa nomumwe munhu. Ndakacreata iye anocreata zvinhu zvako ndinotomufolowa ndinozoona kuti bese anogona and munhu ari recognized not only in Zimbabwe out in Zimbabwe munhu ati vari popular more popular. Unofana
hakuna kuva pride nekuti kwanzi handi kutohwaya kutoti andoti kwanzi kuda kutsvaga kuva popular nenga saka yakita kudhara ende ndinogutsikana nevanhu vanondizira ivavo ende kuna vanhu vakatova popular vaitova vane mbiri asati ako vakata sada vhara zipi vaya akanambovapi handinamboti vhara zipi wakandikopa vana kapupi vakata mbiri asati akupfeka madresi ake chaizvo but handina kanambochema navo why not chii chiri special kuti ndigochema naye ega ya pakashata ichokwadi Mr. Mavery because ndichitarisawo zvangu skiti iroro ndinoriziya because ndakambosanganawo naro ramakaita iroro muchiimba kudaro zvechokwadi vanhu vazhinji vanotoriziva nyange vanhu vaakatoimba navo imhaka kuti vanhu vanoshanda navo vanomutora samhambu vanomutora samwari wavo havakwanisi kumutsiura kana kumuonesa is so stubborn to the extent yekutoti wakatotaura kumapanhu akuti I want to deal with here kuti unoda kudhila neni manje ndikati no problem whether uchadhila neni turu ng'anga uchatuma vanhu uchandiyekera peji nometa uchata sei but handichinji wezi wakandibira kusava lazy kana wada kuposta every day create your own content kupa content yangu ichokwadi ende nonga T1 vetichkachi nonga munondiziva kuti ndane chinguvawo ndiri mindaze kuekta handina munhu andikambosai achituka naye kana kunetsa nemaactors no aiwa ichokwadi hatina kumbonzwa mbiri iyoyo yekunzi wamaveryvery wanopopotedzana nevanhu wamaveryvery wanotukana nevanhu hatina kumbobvira tanzwa mbiri iyoyo asi tichigamuchira mashoko akadai zviri kutaura kuti zvakaitika izvi hazvina kukufadzai kuti mumwe munhu anotora content yenyu hazvina kutondifadza because mangwana ucharamba achitora content dzedu vachiita izvezvo ichokwadi asi iye makambomutaurawo here naye muchimubvunza kuti ko nhai Mama Vee zvamunenge mangotora content yangu sezvairi ini ndanga ndisina hangu nhamba dzake asi kuti pane vakambotaura naye vekumapepanhau ndo vakamubata then achivapa reply yekutoti itori stubborn nekutoti just is a secular song ndikati anoti secular song ini ndiri kuti ndina kaika kwete kuti is a secular song nembwa kumanhamu ndikati kurufu kwani payakaimbwa yasanda creator that content ichokwadi Mr. Mavery zviri kuratidza kuti mune kugunun'una mune kutsamwa kwakakura hamuna kufara nezvinhu zvakaitika maite kutsamwa koko ndakatsamwa ende ngatikurudzire kuva creative kumuindustry yekuacta right handisi ndichakomberi chene handisi kurwa naye ende ndicharamba nditomufolowa because unoziva tichkachi zvakanakira kana ukava comedian unofana kutaura zvinoekita vamwe vanhu because mangwana unozozvidzokosa uchiona soti waekita chiita nemhaka yekuti une pride yekuti handioni zvinhu zvevamwe right ichokwadi ndizvozvo chaizvo hamunyepi saka zvakakosha kunge uchitarisawo zvimwe zvinhu zviri kuitwa nevamwe vanhu ndototaura zvake ndotomufolowa ende nyangwe akandoti nyangwe atori stubborn kudaro ndotomufolowa because kana atova nemweya wombavha akaba futi ndofana kutaura kuti wandibira futi ndizvozvo hatituri chagumira apa here ndotaura zvakawanda vapana vaya vanonzi vana comic vana presi vari kuharara vapana taura zvavanoita ndichitoonawo zvinoekita vamwe kuitira kuti kana ndakugadzira content yangu handitori chinhu chomunhu ichokwadi Mr. Mavery saka saka imimi kufunga kwenyu sematorero aakaita yaya mune here mamwe matanho amuchatora nekuda kwecontent yenyu yakatorwa naMama Vee handina matanho andinotora mukoma T1 ini chinhu chandaa ndichingototarisa ndaiva kuti unokwanisa kuacknowledge avo zvokwaikana kuti kuapologize avo semunhu wakaita zvinhu saka iye ane pride imwe okay ane pride isingaiti aiwa ndiri kuzvinzwa Mr. Mavery aiwa ndinotenda zvikuru saka taurai tinzwe ane pride anozvita bosi mwewe zvokutoti unototi iwe ndiwakanganisa munhu wakutoenda kudhila naye atinongoti mwari wokudenga atichengete kumhandu dzakadaro because vane zvavanotemba nazvo zvisingatembi nazvo idzi vane zvavanochiimba nazvo zvatisingaimbi nazvo vane mamwe masimba avanawo avanoimba nawo atisingaoni because handina hondo naye I think kuti
kana anga akaita asingazivi yanguuya Mavery very sorry ndakaita asingazivi so apart ndangoti uzive kuti I'm the creator of this thing. Tine vaimbi vakawanda vana macheso aito cheva nenyaya dzokurondwa kuzikanwa akutoimba iri song pamusoro yevana muronda simba kurwadziwa nekuti iwe watora nguva wachigadzira chungu mumhungu munga akutonyepedza tazoti watwisa chinhu chako. Ya ichokwadi Mr. Mavery ya vanacharamba vaya vaichemawo nevanhu vanoita that system yakashata. No matter uri popular sei, no matter uri mafollowers, respecta content yemunhu. Nyange munhu ane mafollowers maviri, nyange akanga achizikanwa nevanhu vaviri, respecta chinhu chako usaba. Aiwa ndinotenda Mr. Mavery aiwa ndiri kupanzwa so ndanzwa muchiti hamuna henyu mashoko kana matanho amungakwanise kutora asi zvinhu zvakurwadzai zvakudzimbai zvekuti dai nga rimwe munhu aigona ngouya kwamuri ongoti sorry Mr. Mavery zvakadai asi matauriro amuri kuita muri kuti munhu asingakwanise kunge achitaurirana nevamwe zvakanaka. nditofona approach direct yaasingazowani because ndakwanozdaira zvisingaiti because haangata kuti kwaita kutsvaga popularity naye indokuzikanwa nepopularity yandinayo more than 1 million views per speech sometimes kureva kuti kuti vanhu vanoziva vanhu vanofollowa saka I'm not worried about him kana kuti ndoda kugena kuti ndizikanwe naye ndotozikanwa nevanondiziva. Ichokwadi. So Mr. Mavery mashoko ekugumisira amuri kuda kutaurira muri yeZimbabwe wakakuteererai pari zvino ndeyekuti kudii? Inini mashoko angu kupedzisa ndokungoti kuti tinakidzwe necomedy industry yedu. Respect chaitwa nomwe munhu usada kuzotigadzira neimwe nzira uye zvese maactors zvipe nguva yekutarirawo zvinoitwa nevamwe kuitira kuti usadzokora chakaitwa noumwe. Kana ukatochita by mistake usingazivi kuti wadzokora chemunhu, munhu akakudzana ndechangu beta kuchibvisa papage kana kutaurira naye mutokumbirana regerero mutoshanda muchienda mberi zvakanaka because ina handina hondo naye but haatode vanhu vanokomplaina saka unoda kuzviita bhoso kuti chero chaaita panofana kukomplaina wakuda kutodhila neni ndini waakatadzira ndini kuti wakutoti uda kudhila neni saka takangomirirawo kuti makazwa kuti pamwe tahekerwa mapeji kana tapondwa pane munhu abuda pachena kuti uda kudhila neni kuti haadi kuti ticheme-cheme unetiwa nesipidi yokuti maybe tokwanisa ramba ichotora zvinhu zvedu atiekta zvajaira tinge tachimbotamata madhenzeni anaitamba totomurespecta kuti munhu akaeneko akatanga onyazi kupfeka madreds akava popular and achicreata content atingaataba asine umbavha apa zvinhu zvezvafungwa nomwe munhu. Ndinotenda Mr. Mavery aiwa mazvita nekuburisa zviri mumwoyo menyu. Ndichazamawo kuti ndikwanise kutsvaga namba dzake ndimubate ndinzwe kuti anotiwo kudini. Ndinotenda Mr. Mavery mazvita nekuwawo nesu pano paTichkach MTV. Ndinotenda mazvita. Muri kuinzwa muri yeZimbabwe nyaya yacho yakakora muto. Ndi Mr. Mavery wanozikanwa nemakomedi wachigara mamutare. Danzwa nauya wari kuchema yavari kutsutsumwa nayo kuti Mamhamha Vee wakatora content yangu zvisina kufadza waMavery. Ndofunga muri kunzwa kutaura kwawari kuita, kutaura kwemunhu akatsamwa, kutaura kwemunhu asina kufara nezvakaitika. Saka so mawanzwa wachitaura mashoko awo tikanzi wanoita makomedi, wanoita mitambo yemadrama, ngati wanewo mukana wekuona zvimwe zvinhu zviri kuitwa nevamwe vanhu kuitira kuti tisadzokorodze chinhu chaitwa neumwe munhu. So thank you very much muri yeZimbabwe. Ndinokutendai, rambai makatitsigira, rambai muchitifollowa. Ndichaedzawo kuti ndikwanise kuwatsvaga Mamhamha Vee tinzwewo kuti wanokwanisa here kutaurawo nesu, tinzwe kuti wanotiwo kudii kusaidi ravo. So thank you very much. Ngatisangane zvakare muzvikamu zvinotevera. Musakanganwe kufollowa Tichkach MTV channel yenyu yemhando yepamusoro-soro. Ipapo mukangosubscribe munenge matitora mabva matiisa padenga. Saka so thank you very much muri yeZimbabwe. Ngatisangane muzvikamu zvinotevera. Ndonyaya yetenge takakubatirai iri kuitika zuva ranhasi. Mazvita.